Kana dati handizvisiyani. Wait. Ndikuti Melisa ndiyakashandisa phone yangu naiwe. Akashandisa phone yangu kuti ana Charles. She's cheating. Toke mndara chungubaye. Sorry anoyeba dini ba. Chungubaye mndara. Siyana naye. Chungubaye naye. What's good, YouTube? This is Boy Press. That's good. Welcome back to my YouTube channel. Today I'm back to another banger, guys. I don't want to waste your time. The last time I shot couples exchanging phones for 60 seconds, and today we are here in Glenora Park. As you can see, there's couples all over. Even when I blast a understand. So yeah, guys, basically what's happening today is I find approach couples, and then we do that game, couples exchanging phones for 60 seconds to see. And then today we want to fix the country. You understand? So yeah, today basically there's a couple to rapper. Guys, look up and to target. Let's go and ask for their permission and see what's happening. You understand? So let's go there. I don't even know what for my stuff. You understand? Medase jama. Medase. Boy remdara medase. Ay medase. Abana. So mana. My little place magara. Amandumburo gotora ni 2 minutes. Pani ndio za YouTube ame YouTube. So ndongo shoot all my videos ni ma couples. 2 minutes mama, 2 minutes yet. 2 minutes. So ndio za shoot all my videos. Ndio nonzi test loyalty test andika. So ndio shoot nonzi couples exchanging phones for 6 seconds to see if your girlfriend is not cheating and if your boyfriend is not cheating. You know, mazwana vanhu varungodana and then they are cheating on each other. Saka ndo zvarogasanyika to see the boy. Watulogasanyika. Saka uda utesta isusu. Yeah, ndo tanga togasanyika pamuri. Akudza tuma couples ndiani. Ndatoona munhu kujola and then I was like ngo approach him. Oh. Amusi kujola wona problem yatotangira pakuti uya kutoramba utota amusi kujola. Isiro tinekwa turobayo izi. Alright, but 2 minutes it. Majira muita 2 minutes. Ma 2 minutes echi. Ma 2 minutes. Game yacho ndechi. Ingo couples wona. Mayas gona chi. Ini ndiri YouTube anika so ndire donzi loyalty test you understand because muno muglenora ndo muhuti mangu muno wana mamoko ari kuchita na waiza muno mpaka ndiona ndikona kuona wina asine mwe face mangu anotomona mwe face azoto loyalty test yacho ino test kwasi chirwerere. I don't know, you see kuti offer just 2 minutes it 2 minutes it bo name chanizi you see ngetikotama mngoona from your own experience. Ini ndiripa kumanya 2 minutes 2 minutes ndiripa kumanya it's fine kati vivane zo kana tete. 2 minutes only, 2 minutes and hapa 2 minutes. So I guess it's about to go down. Why are guramba anyways Andy to know what's popping. Let's go. So yeah, we are about to shoot here and see kuti what's happening. So yeah guys, okay, just wait here. Chingomira pana pem and then okay, let me come pamidu and then see what's happening. So yeah guys, as you can see today dawe then anagwe friend yake arikuya sana. Alright, it's okay 2 minutes pansara swikarira ropeza wait. Oh so sorry muno zirunani mukwara ni kurowa bane kukwara matsika ni green because you know zina kurowa kukwara ni kurowa ngemira angu pakara that's ndakatopfeka black because usually keswere panapa cameraman amenotunya sobudere. Okay, so that's 2 minutes sister 2 minutes nasi ndakatopfeka black usually ndopfeka white but from the last scenario yakazoitika ndakatozopeza ndatopfeka tinted white yanga tindwa red. Alright. So today nasi ndakamira nani pana alright indonzi Clayton. Okay, ko sister met one ndonzi Tunchi da or Tushi runoreve kuzara kuti Tushi unique runore out unique cannot commander not common man. Oh, so you are not common. So my brother, what made you love this girl? Chakado today baby ruti she's 1 in a million and wakuda iyechi. Obviously kama nanzi moyo mutika. Oh, unonomira kana paruware. Muri shuwe kuti wakamira chaipi unonomira kana padumbu kana pachi. Ndoska ndinaye wakamira ipa. Okay, saka ungori moyo hapana ama specs amakete muti nduda munhu kana zvakati. Ingori baby bob la zinyama izi utongoona zvese izi. Musadaro unovara blusher. Alright, ko my sister. Ko chakadoti mudem face chi, chakadoti muti chakadoti musadi inini mudem face uchi. Noti moyo wangu wakamira.
Samo yenyu yakangomirana pamuri. Iwo kamerera. Ko besides zvimwe zvakaita kuti ude mfesi kuti inini mfesi uyu ndiwo zvaita kuti ndimude kunze kwa Ruben akambokunyitsoma chakati muzoselect chi. Handizvozvo zvaatotaura ndizvo. Iye moyo. Samana today we want to find out kuti moyo yakamirira muvhu yakanoti yakamirira paruware. Ende kana yakamirira pasiripo titakuitema miti yakamerera. Sezvavataura. So amana ini ndoda kutamba small game with you. I don't want to waste most of your time because ndoda kuti shamwari ndingine kutosvika. But I don't want to waste much of your time andika. Panapa ndonzi loyal test andiri kurebesa nyaya andika. Uyu ndakuona kuti haasi kukuchitera. Ende kosoda kuti imi hamusikuchitera. Out of 10 how do you trust your partner like out of 10? Unomutrasta kangani? Rate it inzo. Kutrusta uye. Munomutrasta sei? Rate it. Obviously ndomutrasta kandi kutoti ndinge ndinaye kuda izvo. Zvinyadze kuti ndomutrasta. Zvechi mama. Ndomutrasta zvese. 10 out of 10. Zvese ndingomutrasta zvese. Ko mimi zvese zvekuti 10 awayote zvese ndingomutrasta. So far asati anipa hangu mari sense kumudhauta so yeah. 10. Ndomutrust. Anyways guys, you have heard it from the couple themselves kuti vanotrustana out of a 10. Then we're about to find out. So I think ndomboro phone yenyu mimi. Ukentanga nenyu in fact. Totanga neani? Totanga neawa. Phone. Enyi woke titange ninkoma. Ona lady. Okay, utraba phone yenyu kuna uchitono kuti haasi kuchitere. Hamusi kuchitere. Anofana kuti go through the phone to see the messages and stuff onoti avona zvauri kuitere. Vana rumbi nanana havana kuzarira phone. Boys imiti angosangana nemi manje. 2 minutes hawo. Maya zambiro already. Munogona kutambidzana hama tondo arati ati Mafoni zideze iko. Akunopa ini kana mutrust. Inonzi couple exchanging phones. Lakuna kuti iwo wasikuchita pane chimoka unoti. Isi magame atoziya ndekutamba. Ndo matambiro atakuita mazano aya. Matambiro anosiyana. Ndo matambiro pagate. Munogara kunogere chamana ndikuketi. Ndo matambiro atito Glenora. Ora tiri muno ndo matogara. Okay. Mu street mu park muno. Adogara Glenora. Baglenora. Patuze ni pa safe station adogara. Tuzo tofungori pamwe mukugunduruka. Vani muchikora mpaka. So kumona ngechigunduru. Mazwana zvakugeza ka. Zvikuru zvakugeza. Mazwana unoona kuti asina kumamba kwambe nomba kwake. Pamwe atorina kumamvesu. But akaboya padene. Iyo mkomane. Andu wala dabo. Sorry. Kureda sini phone yangu. Wala unlock iPhone rodichi mpe. Amungana akutora mamvesu kwa pamwe Letotangani yake. Changa boss arto pa ma red flags boss ari kuramba. Mazwana. Ayo ama ya pana pressure. Amuna chirimo. Imudaita game. Kamudaita magame mangu. So my sister daughter mwende go through the phone and then I want you to search my keywords. My keywords avanganyore vanhu vavo. Ana bota doti musearch kuti morning after. Nudes. Se vanokumbira maningi nawo manawo. Some no search kuti nudes morning after. I'm here. Come out. I miss you. I love you. Message yake azinabasa ndi. Anofara ngwanika ake chete. Mati munozani? Nenzi tushi. Tushi. Samofara kunika pakati. Yase vonzi tunchero. Phone market. Na mseva zese. Anofara usaga kuti zese. Sama message yafara ngobva kuna zvese chete. So guys, ari message akona asina kubva kuna zvese ma1. So guys, we are here. Muna kana baby kamdara. Amusi kuchitera moko mdara. Maya. Bana zvanokona ningona mamessage. Ungona mamessage yako. Ama scroll, don't worry. Take your time. Uchamaona kusasco. Amusi kuchita. Dayo ama. Ko dasisa akabuda chichita muri kuita semostora semuri kumsiya. Ndambota ndomtrust. But akabuda chichita muri kumsiya. Bara achite. Ina nisikuzviona Okay, ramba go through Facebook, Instagram everywhere. Come my brother. Ko pakabata phone. I don't know how. Makona chichita muri kuita se. Chimo. Yeah. Ayo yana pressure. But kurunzi mamona achichita. Because they do. Sadani answer. Msamani answer. Don't worry. Ino ngalipo phone yake sema bila na mda yangu. Don't worry. Bana pressure. Don't worry. So guys, we are going through. Asi mnozvana ngachiziya. Maya asa mna chirimo. It's too clean. Let me see. Let me search. Too good to be. Let me search. Ayo mnozvana chete. Maya zipamwe kune ma brothers angori holy. Vane ma pure intentions. Phone. Maya zama. Munenge mnozvana ninga delete chete. Maya zaka na mdara madelete na madelete. Iyo ndo delete iwo una ma messages. Andina hangu proof but ninga wa delete zveshwa. Mune mnozvana mune mamchizoti tuku. Maya tangu sangaro mpaka. Pane zvinenge zva delete kwa. Maya don't worry. I don't say it. Morning after. Okay. Mungori ni ako anza I bought them. Murukum alright.
never mind. Tatojiisa badeni kachimo. So ndikuzviona. So okay. Facebook. Phone is too dry. Phone is too dry. Isikuzvibelieve izvi. Facebook. Ndo phone yako yemazo ese Too dry. Hanya kuita quiet iwe. Hanya ta quiet iwe. Wo shamara 2 minutes. Shamara wari mete fast. 2 minutes. 2 minutes. Wala shamara yako tosvika. Hamna chirimo. Maya za hapa na imbori. Hapa nyakanyanya. Hapa nyakanyanya. Ita iwewe. Hapa nyakanyanya. Taura shwa chako. Hapa nyakanyanya. Phone unoziya password unotoziya. Taura shwa. Taura shwa. Anzi iwe. Chiti batione ya. Wari chidzora inoyi. Sekeza aiwa. Message yesa ndakwa. Apa kanzi moms up. Ndebata. Apa ndi My love. Ndana Twitter za. Indandambo Two. Muti ege matanga. Mutange game mati ege. Matanga. Ati zvona ari kuda. Inini ndaranda. Wari soke chiti. Inini makonda kuzakuna mbori. Inini nakudara. Pawatunza panapa. Chiti but takatomirirwa hapa 2 minutes ari kuya amuchatomhanya zvese tikumhanya saka tingotipewo go through very fast unombowana iphone ngona chindara now zvakuita suspicious because munhu enyaya kuramba nefoni uzona munhu enyaya kuramba nefoni ndowandotoshandira zvatataura kuti kana zvadai so zvezve zvinenge zvainterestingmunhu na satani ukwati nezvenenge iri sande tainamata isusu tainamata chiti tikuda mwari madhiri efoni haaziye madhiri wara mwari hawanike foni izvo satani ari mbodhi yemunhu ayazodoti paradzanisa ndinoda kubati ndugazanyika getibvunze one question are you cheating no you're not I'm not cheating. if you are not cheating chingoti ratse proof handisi kuchita cheat ratse proof baby vaudza kuti handisi kuchita nepepa ari kuchita inini nekuramba kwaari kuita naye ndogara ndinaye anoramba chingotigaira izi ane madhirama ake asina basa izi ingoti anoda kugaira zane basa izi sakabaona andikuona pawatoizi vamene zvanga uchita izi saka nawo manje kuburuka kwaari kuita kwakutotiita suspicious taura utoona kuti what's popping pana pressure anoda kucreate madhirama unoziva password kana password yangu anotoiziya saka munonzwa kuti ndochiita sei password yangu achiiziya so I guess it's about good abadeo mutango wa bobo bipu maybe it's the last one zvakwana this might be the last one unoketa panoembuka password yanzi yakachinja wamboenda panamwe pane pakuimbuka kasongeka kekuti inonzi kasongeka kanembuka kaga yoti irelationship ndikuona nge yamutende wamboenda pane paenda nyaradzo yachinjwa password andiza password baby andinochinja password yandoziya isikuita ise password ora chinyatsopukuta maoko ako maybe asi kunyatsokuita asi baby maoko ako akazara siya unoziya iyo anombo zvakupera kama sister ndo inonzi ndoyakanaka longa zvambukilo lomunyaka hanzi password yasikuita my sister wani ndiyo wani yemazo yese isa yemazo yese Tony ndiyo wani yemazo isa iyo Tony ndichinja mapassword nekuda kweki ndaiona ndaiona ndambokuudza ini kuti handisi kuda game alright ndaiona my brother iri kuramba yandinoziya iyo ndiwatanga kudonza nawo aiwa sa password yako yekurambira tinoimirira iri kutoramba toimirira neti pakumhanya uchitomhanya auchamhanya shamwari yake amabedono haachatomhanya nangu awa ndondwari isayo yanloka ada kudelita chi yavhurika my brother ada kunyepedzera kudzungaira munhu yaanloka foni saukunditi ndakadzingaira kuda kunyepedzera kune magames go to WhatsApp my sister oh my brother sorry toita confusion go WhatsApp enda kumagames anditi kutamba magames ari kutanga ari kuWhatsApp new updates go WhatsApp search pregnancy sex morning after amutomborina zvese ndiri clean indiri mwana waMwari vana vaMwari vavo ndivari kuita zvishamiso kana Satani anga ari mwana waMwari indiri mwana waMwari andiite izvozvo baby tiri kumhanya isusu pane vamugabe vese ndovaMwari sechatoni zviri kubalanzero
Right. Iyo. Zvema morning after zvekutaurwa apa izvi. Ndizviziye. Zvemunhu uyu ari kutaura uyu handikuona message ndeyako. Iri mufoni mangu but azviroti ndeyangu. Saka ndiyengu yamutsvene yakapinda semo. Anti iyi foni yangu anti. Foni inoshandiswa na iyo unozoti ndine shamwari. Ifoni yako but inoshandiswa na atomubvunza ari apa boy. Ndamboti ndiere. Une shamwari ngani? Ndine dzakawanda. 20 hanzi my brother. Munhu ari kuti anzi morning after ari kudhura. Zikureve izvi. Imessage ya Melissa ikwete yangu. Go through. Nai. Ukana ifoni yangu anditi anisikuramba kuti message iri mfoni mangu. Saka Melissa ndekuza. Mira. Mufesi way. Ngwa ndikutara wani kuti joni. Mufesi uyu. Melissa uyu sei. Melissa Mpesa uyu Melissa uyu. Madon. Dati. Melissa ndesha saka Charles ndinonzi Melissa. Saura nemukomana wake kani ndosaka kanzi Charles atidanga rikomana wakanyora. Saka Melissa anozitinha ndikutaura kuti zvoni yaishandiswa foni. Yaishandiswa. Yake yangenda sei. Melissa medwe kumba kwedu unoziya wani. Melissa wani pama message uyu. No, what are you missing? Ndikukudza kuti zvoni. Mira. Unondicleba wakamira sani. Kana usatambodzorerwa. Kana usatambodzorerwa. Ndikutati Melissa. Ko Melissa aishandisa foni yako. Ndiye muridzi wemessage. Bora sechamangu. But message aisi yangu. Sechamangu toni. It's not mine. Chacha ngotora chokwadi unozadza ropa sha. Kuzadza ropa re. Unorowa. Taura chokwadi. Mira toni. Go through mangu toni. Kenza kana ndiwo. Toni. Magame amechita asi aisi yangu. Ukoona tasaoni apa. Wanzi morning after ari kudhura. Andiwe bata. Saka vari kuita zvinhu zvawandika. Exactly. Saka iyo. Andisikuramba. Saka Melissa ndiye Mafanis Mafanis. Saka Melissa fundi yakati morning baby. Iyo. Mira. Okay, it's okay. Mira. Wait. Melissa ndiyakashandisa foni yangu naiwe. Akashandisa foni yangu tana Charles. My brother, she's cheating. I'm not cheating. What are you gonna do? I'm not cheating. Mira, to go through. Hapana kubatwa kwandaita. Indo red card my sister. My brother. Where you go? Phone yake. What are you gonna do with him, what are you gonna do with him, my brother? She's cheating. Madam itara afoizi. Samira say. Ndisimuneni. Yanoziva ntsimu. Abo niko akadodipisa pamunhu. Aiwa. Abacha. Awadzoka. Abacha. Sa Twitter say. Ish. Unakida kubaya nayo. Amanaka. Ish, hectic man. I think you have. Wana. Sakamira kuno. What is it? Scanner. My brother, wakuenda. Amanaka. I think you have heard it for yourself. She's cheating. But aunyarele. Amanaka. Zvakaoma. Ndo patinoti ndo zvambukilelo. Wana. It's about to go down. Atiza. Amanaka. Ndo patobva zonzo apa ndo pakapera sarungano. Amanaka. Wana why are you cheating, Amana? Why are you even cheating, Amana? Why are you even cheating? Cameraman. It's okay, Mdara. Chungu bye. Chungu bye, Mdara. It's okay. Siana nai. Chungu bye nai. Amana. I think if you heard it for yourself, Mdara bye. Yaita shambukile lumnyaka. Chafarana. In fact, if you have enjoyed the video, please make sure you like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more and more content. Ashakaoma mana. Zvandosangana zvomukuraramo. Munhu wako chadongokuza chiri munhu wako ari kuchita but hauziziye chete hausati wazvibata endo uchazvibata endo ucharwadziwa. Anyways, thank you for watching the video. Please make sure you like, comment, share and subscribe to my YouTube channel for more and more content. Don't forget to follow the sponsors of this video. I think mabona pa screen the people that sponsor this video varipo pa screen naisa manamba sawo. And also kana makaboza vanoti mutibate vadotwa ma channel promotions and stuff. Don't forget to kundibata futhi banamba dzangu +27619643402. Thank you so much for your love and support. Zvakaoma zvenyika ino. Peace out.